Yararo. Lady, we tipe malist acho toda list tipe list yako shama iyo au serious nini chimbobvisa idare inonyora uda kushora uri pakapepa kana kurwa netishu kura manje tsvaka pepa rakanaka ina ndizvokuti ndiedze nokuti property isinogona kuzoita mukadzi nyora mapepa hombe kuti unoda kuchengeta bepa ora chikobvumira pane izvi tipedze nyaya yako iwe usatiedze chindipa uri munhu unotadza ndizvi pana magirazi kuti asi mukomana yako ane musikazi akandikagonoka verenga sikaona uchibvenda palaiti kanzokutapamba mezvakanirwora mune uchitendera ndikukurumidza mune stendi yamakavaka turums iri kupi iri mumusha aiwa iya mugovane mombe 3 nembuzi 30 munazo mune mombe ngani mbudzi amai amurware kai amurware taurai amurware ndikuteererai muri right iwe taurai namba takatenga mombe 3 nembudzi 5 ndakazokonfirma kuna bami kuti mbudzi dzangani kudanda ngachikwana mbudzi zvokudanda pane mbudzi 30 alright fridge egasi 9 wajikwa muzvigwa kupana pump TV solar battery maplates ndako amaibva matoro ndei mapoto ndenyama pamatoro makapu ndenyama andanga second wife ndizvo first wife second ndiyaunayo bed mabhaketi tora ndezvako chana makubeze 3 uda mangani azinomupa 1 mupa rakanaka racho sarwanangu ne2 acho akatipei kuitira kwatsitsikidza rudziro wakuranirwa pamombe 3 mumpangani napamombe apa ndikaenda kuti sisi vacho vakati ndikuda mombe ndikuda mombe but tinonyanyikuona tichijomusa sisi vanopedza mwedzi kuti mari yangu chindidzoserai kuti mari yangu chindidzoserai pamari yekudzisira kunanaita ndikavadauza madzima yangu sha ndakudzosera sisi mombe vatatora fei yedu yatakaura vatadzosera sisi mombe idzi mombe dzakutaura 2 dzenaka ndodziripo 1 mombe ndadanoti titoichinjawo kuti idetsiro titangoti sama mombe 1 uchitaura pambudzi utaura chokwadi pambudzi pambudzi apa mambo wangu parimboti kunyekera pambudzi nemudzimai uya mbudzi dzitongoripo mupe anotora mbudzi 10 iwe mira kai mupe mbudzi 10 nopuwa 7 hadzi 3 zvikotoro mazvinotaura 7 hadzi 3 zvikotoro fridge yegasi anoita ndiani tora shamani iwe sara nestand nemombe mombe 1 kai usara mombe 1 pambu yekudiridzisa usara nayo ndeyako TV mune vana mese mwana 1 TV solar battery saka imba usara nayo mombe nembudzi 20 fridge gas wapa
Towatora ngato sika ndozvakuwa pana ini pana westage saka ini ndakuti kana iye achida kugara tichizoti timuchengetera mwana haisi yangu iyoyo iadministration yako hatini stand ndiyako musaramba wakadzava muchivada munotikanganisa Mazuwana pane munhu mangwana unoita munotikanganisa isi tichitoona ibva wapindura mubvunzo wacho inyaya yekuti kana ndati mangwana kusendi vati ndipfuure ndichiona mwana apa ubva wana pane mumwe munhu aiwa izvo hazviite uyu une makore mangani bvira musi wawarambwa muno maona kuona mukomana ichi hausati una rake yapera shamari mabata sekretari mabata zvatataura ka allright